for tuning into Zim News Beat TV. Magadi wazukuru. Wakati kumba kunobviwa. Ngana kumemba bwera mndu mwana ngono ati anangoza tumizira aba machitatu she pana nango atumizira pomwe Hanzi ndichitarisa kubva kutanga kwa makaita kuuya muchipinda mudare mangu ndakaona makauya muri washoma pari zvimwe zvimakuita kakutadza kukwana mumba pane vamwe vawedzera handiti jimaribo jimari kwera Jimaribo aruboni ndeupi jima ndi sabu ndio kari nanzo bidafirisa mama watsikana na arabacha hanzi ndione hanzvadzi akafa amai vemusikana uyo ane mwana uyo nevakomana hongu profita ilipo nasi ko muprofita ariko nhasi ya ndiriko zvatendwa uyo ari pakati ni yani ari pakati umoyo ndiani ndi familia yani mukoma kutsikana ari kuno ko musikana ari kwekupedzisira kunoku ndiani ndine munin'ina wa amai wavo ndisisa alright kondo musikana rasara okay so imwe mukasipo pada pita nkhani marare imi mabwera lero so ndiyangobwerera pamambuyo zvinon'ono zvanzi ndataura mashoko aya ekuti ndikuona makuita kutadza kukwana mumba munomu mawanda saka ndandichifungidzira kuti ndikuita mistake saka vanyuwani vatanga kuuya nhasi ndine nyaya yandakambotaura nevakomana ava nemusikana uyo vanova vazukuru vavo saka ndikuona kuti rega inombodzoka pamashure mbijani futi nditangire mese muri pamwe chete kani dachitika padafiriseri familia wanu anzadzi anu uyo nasisi wache so afiriseri uyo rapachi uyo mdzukuru wanu adavadzingiza asi kuwadzingiza kwache iwo aripo kuzingana kuti wagumbuka nato akaripa atiwadzingidziwa apita kumwe kwanu uye kutenga ngazi kuroora mkazi kukhala naye munyumba ire wakhala naye kuyamba kupenga kwakachida soki uyo msikana uyo adayamba kuti ine pese kumashure kwaifamba rese nkani waibata yekumusha kwawo abale wawo pai wawo yarafisira yakala kumarawo achirusi waipata kuchoka chani kuchoka mpepo soki zvadaro uyo msikana bvazoti ine zvanyanya bvapita vaseko uko kwamun'ina wako kwachimu apita wako chimwe abva agurana namuprofita ari kunzo achiva muzukuru uchimubvadza muprofita kuti iwe ukataura kuti nyaya mhepo shuwa mhepo profita paona mhepo kuti hanzvadzi yenyu yakasumudza mhepo mweya wangozi adaona asi pakuzoti mhepo ipere kuti uyarana nauyo uyo zvazvave nyama uyo profita pese apa mweya ukadaenda uona uyo mtsikana mwana wadabata asi muda kuzoti mwana wamwana wako wakatozwa pakauya azimazona so chekuyamba nyaya tisataenda naye kure iwe ndakauzati mombe ziya zvada basa muprofita dzikagurisiwe kuti kwase mwana ndatengesa zvanzi ndiri kwauriyo panhau yemombe dziye dzakahanhirina dzamakaronga kuti dzotengeswa pabhadharo muprofita uyu zvakafamba sei dzakazotengeswa here mombe idzi ya mombe dzakatengesewa kopira yekuona mari yacho iri kupi mari takatopa musikana kuti awane kuchengeta mwana vatova pakati yes iwe udapasiwa mari mari 100 for 300. As dzimwe dzinoita 150
asi mombe dzacho dzanziri diki dzakaita 150. Okay, chabwino. So ivi mwanza ndopana nyaya. So imwe ndakaita ndedzire papi mbwere pano. Kutaura kuti aya vana ungo vana ndakatarisa kudzinza kwavo hakuna ana baba inyaya vakuimirira vega. So vakuda kuti varipe kwamurimi kuti vana vasununguriwe. Zvanzi nasekuru nhau yanda kushedzera inini vanyowani vatanga kuya nhasi. Inhau yakati kurei kune vamwe musiri kuiziva. Inhau inotyisa. Mukuuya kwakaita vana ava ndine dare randakataura navo kuti ndisvike pakushedza vahombe kuti vakwanise kuzomirira nyaya dzavo varipo. Nekuti sekuru vada kudzoka pamashure mbijani. Sekuru vati mugore pamakore pamashure apo 2006 here. Muzukuru wenyu akadzinga mai vake pamba. Asi haana kuvadzinga achiti amai hatichakudi pamba panapa. Vane mutauriro wavakaita namai vavo. Amai vakatobva pamba vachiwirirana. Vabva pamba vachiwirirana amai vakazongoti gare mazuva mashomanani. Iye muzukuru wenyu zvakare ndobva aroora mukadzi. Mukadzi waakaroora akabva amuisa bedroom mairara amai vake. Amai vari kumusha kwenyu vakatanga kubatikana kuti chokwadi saka mwana wangu ndozvaakandidzingira here kuti azopinza ngirini mukadzi wake mubedroom mangu. Sisi wenyu vakazosvika mukufa vaine bundu rekuda kwekuti muzukuru wenyu akapinda mumba masisi. Saka zvakadaro ndichitarisa zvakare kuvazukuru wenyu baba vao ndaona ndivechirudza vatori nahama. Vanhu vanototembawo ndimi imimi. Saka pane mweya yakatanga kuzosimuka mushure mekunge amai vanohanzvadzi venyu vafa. Pavakafa pane mweya yakatanga kusimuka kurwara kuita kumbeka kupenga zvisiri kunzwisisika. Dzamara musikana uyo azonokumbira munin'ina wako uyo azonosvitsa shoko kune munin'ina wako kuti pane dambudziko randiri kusangana naro rakati. Saka zviri kunzi amai vakatsamwa. Hatisi kuzvinzwisisa nezviri kuitika. Munin'ina wako ndokusimuka kuenda kumuprofita achinofambira nhau iyoyo. Zveshuwa sekuru vari kuona muprofita akaona dare zveshuwa kuti amai vakatsamwa. Vazukuru vavada kuripa vanofanira kuripa kwamuri. Asi pavakazongovhiringidza pano padiki muprofita akachiviswa mari nemunin'ina wako. Dzamara azosiya zvemhepo. Dzamara azotanga kutaura kuti nochi mhepo iyoyo kuti ipere panofanira kuitika bonde munin'ina wako nemuzukuru wako. Izvi hazvisisiri zvemhepo izvi. Zvazvepanyama nekuti mhepo yanga iripo asi ine zvaida kuripwa nazvo. Zvakaripwa mhepo nazvo hazvisizvo. Ndo matauriro ari kuita sekuru. Zvinhu zvinhu zvakagadziriwa zvipere kuwana. Saka zvinhu sewe ndiwe mukoma wacho, ndiwe baba, unoziva kuti hanzvadzi yako yakashaya. Vazukuru vako vari kutambura kwavari kuita vanhu vanokwanisa kuchema navo ndimi nekuti hama dzavo hadzimo. Baba vakashaya kumusha wangu uri kuMalawi. Saka mimi ndimi hama dzacho. Munofanira kubatsira vazukuru venyu kuti zvinhu zvivafambire zvakanaka. Mashoko ari kunzvika sekuru. Saka ingani yasara ife ndingaidinudza kuripisa ngozi ayayi. Inyaya ndifuna kuti izapedzisire kwamambo soki imimi soja nokudada mudaire chete kuziva kuti vana vafanira kuti vakubhadhare zvipere. Zvanzi saka nhau iriko panapa handisi kutaura nhau yekubhadharana nemi. Nhau iyi ndichaitora toiendesa kwamambo. Mambo ndovanoziva chivanhu chezvinhu zvakafanana naizvozvo. Zvekubhadharisana ngozi chichi aiwa handisi kusvika kwese ikoko. Mashoko ari kunzvika sekuru. Asi vafanira kubhadhara, hapana zvinhu zvandiona vafanira kubhadhara. Vafanira kubhadhara tsiri yeng'ombe imwe chete nambuzi kana tabereka nawo kutseketsa najira richena. Zvanzi zvekubhadhara zvachona handione zvakawanda zvavari kufanira kubhadhara kuti mhepo ibve mukati mekurarama kwavo. Vanofanira kutenga tsiru remombe nembudzi isati yabereka isikana, nehuku tseketsa, nejira rewaiti rakareba 3 meters. Ndoto ndafanira kuzokupasanya.
ndo zvinhu zvavanofanira kuzoripa kwamuri nazvo. Zvikunzvika sekuru. Asikanese nekuti dai ngozi kwa mambo unozobhadhara mbuzi yekuja machinda padare zvazika chiwano chako. Hanzi zvimwe zvesezvo zvinozoitika kwa mambo zvekuti mbudzi chinozouraiwa kwa mambo inodyiwa nevanhu vese vanhu makurukota ya mambo zvinenge zvava kwamuri iwo imimi. Chira zikuru chati timukuzvitira zvekuti avana sekuru. Takudzo. Sekuru. Wasei mazo. Right. Wapora. Hanzi vanani wapora katakudzo. Pari zvino ndizvibundu zvakanaka. Zvakanaka. Wesasita wamadara. Nani seko. Mukoma wedu haatoita zvakanaka. Takukwanisa kutaudzana zvakanaka. Totandarawo nyaya tichikurukurawo. Seko madita basi. Aiga. Imara bega. Aiwa nasa munanya atimboda kungotaura bosi. Panyaya dzakata kwamuri mainyarara kaapa ngoti. Hanzi chisununguka kutaura neni muzukuru wangu Rebeka. Nhasi hatina mibvunzo yakawanda Stereki nekuti zuva riya waitwa ukataura sekuru wakazoda kutanga kutaura newe waibva wanyarara, saka ndaizviona kuti ndiri kukuomesera. Saka nhasi hatisi kutaura nezvenyaya idzodzo. Aiwa, ndinongotenda kurapa kwamakaita nzvadzi yangu. Takutotandarawo nawo achikwanisa Saka akazabudisa nyaya yengozi ndiani? Saka akazobudisa nyaya yengozi ndiani? Kuna Musha. Dai usina kurariwa na sekuru wako zvaibuda here. Singabude. Saka sekuru akutoipedza ngozi zvishiwaka. Nekuti kurarwa na sekuru wako ndokwakazoita kuti sekuru aendere mberi nenyaya yako. Ndiye udambokosha payo kuti mwana wangu ari kugwambira kuti ndinofuna kupasa mangwara ndikamurape atodzoke. Hanzi wakambotaura kuti mwana wangu ari kuita se ari kurwara, ari kudonha, ari kudi takakupa mushonga wekuti unofanira kunomupa. Ufuna kupasa mangwara. Tikufanira kukupa mushonga Kuti zvimari. kuti zvinhu izvozvo zvipererere. Ndidzo Jim. Ndizvo here Jim? Chokwadi sekuru. Ndatononokewa kuti ndikudze kuti. Manza imwe hanzvadzi yacho. Hanzvadzi yacho uri kunokuunzawo zvekutaura. Anga adabhagare ng'ombe ziviri zitatu. Hanzi ane mombe dzakabhadhara dzinenge 3 here kuti kurara ng'ombe bodzi kurara ng'ombe nonobhadhara. Ngombosva sekuru anozvipereka. Akatira kuti zvipereka. Apo ndiwamai. Apo ndiamai. Wazona chivanhu kabhurenga naye so. Naye. Chimina kaichi. Chimina Kanganisa. Kare ndoijiwana mpondora. Kana namanje zvichiri kunesa zvikanzvika unotobhadhara chete. Kana pakafana tonzvika kuna kabhagare. Ndinotonzvika kwa mambo singuwa munhu wese akutarisira nguwa yakuenda kunojara. Chakarema chinofana kutoyeresewa kuti zvidarike chete. So ndikuda kurakare maiza chivanhu asi vanoatsure yavo. Kuti asingazive suti ndoti wanhu akundoraramawo angataure pakadai kuzozvinzwa papa pakatobva kuno watova nenguwa kutoti ndo zvati kuita akuru nekuziva ne. Aiwa chabwino. So Robert awa ndava ndikayangana nkani awo ayafika kumapepete. So wafuna kuti vanhu vachikonzewa basi kudade dzunjumare stovera. Hanziro muzukuru ndiri kwauri muzukuru wangu Robert. Vazukuru vangu havanochi basa rangu nawo ndapedza pangu. Pakuda kuzongogadziriswa kuti apo nepapo asi dare rawo rasvika kumagumo. Amino kuna madzibaba sekuru ndivavaka. Zvishuwa. Andinoona kuti kuri kungotaurwa yemhuri imwe chete makanganikwa. Hai ndotenda sekuru zvamakandudza ndo zvandakanozadzisa. Avo wakuona mweya wadzoka. Aiwa apa beta manje. Wakaenda vakirawa. Apa kirawa ndisati zvangu ndakuda kubatsira zvangu wano but uchiri kutsanya makomo. Ndichiri kutsanya makomo kuita kuti zvisimbe saka kuti angabare. Zvishuwa. Okay. Saka ndokutenda sekuru nekuti ndima kuti ndisunungurawo. Ndasingatoziva kuti ndoba ndakatadzirawo paya. Ndotenda sekuru muramba makadaro. Wakarapwa nengirozi.
wanyama unotadza nyama inokanganisa mweya ukabuda unobva wachiwa zvakaoma ndatenda saka mochisimuka kutangira kudhoo ikoko muchibuda panze kana mazobhadharana mari pana tinacho kana takudzwa mumwe unazodzoka zokudzati nyaya dzofambisa sei ana sema vanhu vazokuomesera kumberi avo uzadzoka uzotenda toona nyaya munenge maipedza sei kana tichinge tapedza dambudziko racho nekuti zvinhu zvakaitikawo inino ndanga ndisingazvinzwisisi kuti chii chiri kuitika zvaizvozvi kutadza kuziva kuona kuti kana mudzimai wangu chii chakaitika saka zvazvino manje ndiri kunzwa zvinhu zvandaindiudzawo nehama kuti ndo mafambiro azviri kuita zvakutondishamisa kuti chii chaimboitika paupenyu hwangu inini ndichirarama iko zvino ndikushamisika kuona kuti munin'ina wangu atosvika makore akawanda stere kuvhinikana kuroora asati aroora yanzodzi yangu yacho haasi kana kutombororewa basi ndiye wandosiyira inini Rabheka inini ndiri mukuru wagore wa88 asi uyu Rabheka wacho ndiyakasiyira tinashe asi ndiri kutoona kuti Rabheka ifanira kunge akatoroorwa kudhara izvino tichitotaura kuti pamwe ndinawo zikuru wakawanda kana kuti ndinomukwasha vafanira kudya mari asi nekuda kwemhepo dzinotivhiringidza zvinhu zvacho zvazvangoita manyama yamiri mirongo so sazvinhu zvandakushamisika nazvo manje kuti ivo ndo vatinotana mai vedu ndo vakatitadzira asi ndakungotendawo sasekuru zvamakaita kuti yananisa sedzinza nekuda kuona kuti inini ndichikura kana hama dzababa wangu chaidzo handidzizive agara chirudzi hanzi zvishuwa nekuti anga ari wechirudzi avo vamuri kuona vari apa amai vedu aEsther ndo vababa mukuru vavo ivava vakasarawo vari vega so vamwe vese vakapera kufa hakuchisina vakapera saka amai vangu inini vaitiwo munin'ina wavo ndivava ivava nana sekuru avo ndo vataitoverenga kuti ndo hama dzedu asi ndikushamisika ndikunzwa kuti mwana uyu ana Rabheka uyu ndiwasekuru saka zvinhu zvacho ndatongoti zvaita zvakanaka sekuru kuti tauya kunoku kuti matiyananisa aiwa chinotende chokwadi chochinomusikwa sekuru mukuru ukuti sei nezvakaita munin'ina wako sekuru munin'ina akakanganisa uyu zvekuti ngarege kuzvidzokeredza futi zvitotigumburao tese panapa akachiva magaro panangana magaro kamuzukuru ndo zvandikuona iwanichiwapo kuchiwa kwacho akushandi kwamba yari mukadzi anditaita wamai zvangongofona nesekuru imba amai chete ngosiyana kwekuti murume asi undofana kutonzwa tsisi kuti mwana wachisikana mwana wasisi ndewangu inini apa munodoroka pasi utanga munhu anonga ajoka pakirezeti kutadzako kutadzika mhosva yacho yakaipa kayo akunachera kakomba asvipire fuku atauite futi okay chabwino chokani panze iwe jimu uzagadzirwa mushonga ukunopasiwa urapa mwana iwe pomwe takudzoza pasiwa mushonga ukasambe nawo kuti zvapera ukasambe futi 14 days wanzo takudza unogezawo upiwe mushonga wekuti uchageza 14 days neyo jimu futi une mushonga waunofanira kupiwa wekuti unoshandisa musafunge kuti zvapera nekuti zvataurwa nasekuru imhepo dzamakatoshedza pakati pekurarama kwenyu panyama dzenyu saka dzinofanira kubviswa mhepo idzodzo nemushonga wamuchashandisa iwe takudza 14 days inoitokumbirawo inini sekuru ndoda kurorawo makore wanda dikabi yangu andisiya kaini unopiwa mushonga panze pakukurora uchapiwa mushonga wekuti ndokurora chembereka kurora size yako zvokumbira sekuru motondibatsirawo ipapo zvinhu zvacho zvakatondiomerawo izvi unopiwa panze unobatsirwa nasekuru atenda tinotenda mavashoma
Avasudawo. Avasudawo. Wa madzi baba kwana mkomo wenyu nanje dzenyu. Unofana aenda. Asi wanzi awa ndo Muta avana dambudziko. Taurai mishonga yenyu. ini ndikudawira kugeza munyama wachikona munhu. Chero panogara panaona achidziwa kwete icho banangana chechaiyo. Serious, unofana kutaura zvaukuru. Banangana. Ese ndipo kumanora apa ndichedzere kuda mishonga fast 2 minutes after. Pakati pamushapano wasukuru. Kwakati kumusha kwa mabva ndi mabwera wale anatakudzwa wale ndi madzoka wazukuru wangu anatakudzwa tinasho alipo ndilipo tinasho alipo irapo tinasho ndilipo sasa ndio zita la madala ndione zita la baba tinasho natakudzwa zita la baba ndo bwana ani sazita wa baba ndio pakati patakudzwa na tinasho ndini tinasho ndio sazita wa baba kae mbora kana uye bwana anza ayi wanda kurangalira iwa sokoro chokwani makambobva muno mudare kaimi apa kwende kudani ari pakona iwe uri pa kona apa wakadi yako tiri pa pakadi yenye sekoro bueno kudana kumoyo wakadi kumba kumba kuchiri nani zvapo shoma kukonda kudano kwekupedzisira kumucheto komakadi tiri pa imakadiwo apa kukonera rene handisi kunatsa kukuona kamuzukuru wangu wabva wanogara alright ayo hanzi mwenje wako Robert ndiwo wanga wachitocha maziso muno takutadza kuona vazukuru vedu vematara zvinotendwa iwe udavala zvichena iwe muzukuru wangu wakapfeka hembe chena ndikariva dzina rekuti jim ngomukanyana ndakataura zita rekuti jim unofunge chii chaunofunga ndakati jim hapana hapana chaunofunga kana chinouya mupfungwa dzako hapana kana paufamilia wako palibe kana nadho kana nadhakisira inzi jimu kunyange kuhama dzako kudzinza rako hakuna chero munhu ainzi jimu ariko hanzi ndiani jimu ndo anga ari baba vakazoita sei ajimu vakafa iwe uchitani iwe unonzani ine nonzi jimu takaseiwa ngochiti hapana chinouya mupfungwa dzako mungapatasa ndikwana ndopaya pakuti ndiyambira kuti mbora mako wamva hanzi wakanzwa kuti sekuru tasvi vanotuka ndopandinotangira kutuka munhu anonyembedzera kudzemwaira unonyembedzera kuzungaira usina kuzungaira sorry pane zvinenge zvichingoitika alright asi kuyamba kupinda matare asi nhasi zuva rekutanga kupinda matare here hongu apa nkope dzandikuona zinovha uyo munovha vomwandiona ndiri kuona pakati penyu paita zviso zvitsva pane chimwe chiso chitsva chandiri kutanga kuona kuti nhasi munomudara penangu mudambo shishitiri mumastrovheya umu mukayangana vanango ndaipana nkane dzamakani zvichibvira zvichida pamwe munomboita zvekuonawo matv nemuzvivhitivhiti mumamedhiya umu kana makambonditeverawo inini sekuru tasvi ndinosiuraya vanhu vanoda kuitisana mipita neni kana kupikisana neni handiti muri kuzvizwisa handine vakawanda vandikauraya nenyaya yemhikidzano dzekupikisana neni mazvinzwa zukuru iyambiro yamuri kupiwa iwe unachanja udaika mututu
Iwe wagara kukuvamba hanzi une chii chaukavhara nehembe? Hapana zvangu. Hapana chandinacho. Azuda zvimba nkosi. Hanzi koma ndiri kuona makafuta muhuro mako muchipfuva apa. Chii? Hapana ndozvo ndingoriwo zvangu. Ndaruda zvimba ngati? Hanzi ndatuka zvimba here mukati mehembe. Kwete. Wari kuchosa kamisa. Hanzi zvakanaka, bvisa hembe yako. Sei mukati medare. Sei kumanyika. Hata fero isi mandosi. Sei kumukati medika. Sei natenda mandosi. Ndiprofita lo. Wasukura ndiprofita lo. Angare ropa. Ndimbo ya baba wangu raisoniwe. Jimbo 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 ya baba wangu raisoniwe. Raisoniwe. Ndache ndakubatari. Ndaleo chimbo changu nyimbo kwa ndimana mprofita. Topedza. Munozase kutapedza. Mazase kutatopedza kati. Aumbatsisi kuratidza kuti apedza. Wakaita tsitsi apedza. Ndatenda kumatari. Ngati kwazaneka. Apa mkaita ukasha timba jani kuti machokopona. Zvino makauya nehasha kudaro tinoziva sei kuti ndimani uye mabva kupi? Ndinotenda mambo. Madai kuti gondai kunosvika mukati menzvimbo ino. Handizive kuti chii chatipa kuti ndigodai kusvika mukati menzvimbo ino. Ndinokutendai wagere kumatare. Iwe Jim. Muzukuru Jim. Sekuru. Apa ndikana pita utali. Ndisati ndafambira mberi nematare. Kani yako iwe na uya yako. Na yako iwewe Jim. Ne uyu muprofita u. Apa waziwa kani yako apaenda kucheka. Ndinga ndadubwere. Ndini ndakaita kuti iwe Jim nemuprofita wako uyu muuye muno matare mangu. Saka pane nhau iripo yandiri kuverenga pagirazi rangu iri pakati pako iwewe Jim nemuprofita wako uyu. Ndinodavira kuti nhau iyi ndisati ndaenderera mberi kuitsanangura waiziva. Hongu sekuru. Chii chawaziva? Zvakanaka, chii chawaziva? Ndisingade kupikisana nasekuru muprofita wehongu ndini ndauya naye kuno kumushure mokunge ndaudzwa nevazukuru kuti tine kwada kuti timboenda mushure mokurwara kwomuzukuru wangu takudzwa. Saka tangotoregai tiende sezvo ndine zvandikamboita kumuzukuru wangu, muzukuru sikana mwana wasisi wangu.
saka ndaichiti tikaenda tese nomuprofita wangu pamuzungu wako akutiendesa uku kune zvakabatwa maererano nechikamu changu, saka anogona kudzimura matare ya asi wewe muri ukama naye arikunza asi iwewe uyo muprofita una ukama naye muprofita ana ukama naye uri wenyewa na mtima uchiona wewe ukubwera pakuja na muprofita wako hazvina kukurovesa hana yako here uchiona iwe uchiuya nemuprofita uyo kumatare asina ukama naye? izvo zvatotirovesa hana. Pokutanga vakambonditi toda kuti tifambe ndakaramba, asi ipapa ndotadza kuziva kuti chii chakaitika. Aya iwe musikana ndampasa mangwana hanzi nauya apa kuti muuye musiri kuziva kuti kuno muchanobatwa nyaya dzenyu inauye kuti uyo musikana uyo ndakamupa mushonga unonzi mubvumira ndokakubvumisai kuuya pano pamatare pangu kwazvinzi. uona uyo arikuja iwe ramsabanja aitwa maenda ne hanzi anonzi maenda ndiani ndini ichi uona uyo aina mata nevredade umambuyo kuzva una mata zvakumva ngoni chete iwe Jimo hanzi nasekuru unoona uyo muprofita wako anonzi maenda kumashure uku aiva muprofita wezvokwadi wezviro kwazvo aiprofita zveshuwa anga asina chakavanzika pamberi pake uye anga asina chaimukurira pasimba anga ane masimba makuru asi iwe nkani ndioda kunzvengesa pachitendero asi pane nhau yaukazoita iwewe ndo ikazopa kuti chiprofita chake chireruke chipere. musikana arabwera kwa iwe musikana uyo muzukuru wako uyo ndiye akauya kwauri akakuza nangani kuti izvo mwe madubvanyanya indalepera ndapuruka ndipe kukwatiriwa yokati aripo muprofita wanga urari wati muprofita wanga uripo tipite urari wati muprofita wanga ndizvorini hanzi akauya kwauri akakudza kuti sekuru ndakurisa over age handisi kuroorwa handisi kana kuwana murume anondipfimba anondida saka ini sekuru ndafunga kuti imimi sehama yaamai vangu mufambewo neni mundibatsire kundirapisa zvinetso zviri pandiri kuti ndigone kuroorwa ndivakewo imba. Iwo ukamuti aiwa pakanaka muzukuru uya ndiende newe kumuprofita wangu wandinogara ubatsirwawo naye ndizvo chakuya mandarapita kudai iwe uyada kupasa ng'ombe zingasi hanzi chekutanga tisataenda kumberi usati wapindura iwe muprofita maenda uyo Jimo akakupa mombe ngani? zvishuwa murume wewe ndonamata naye ndakawabatsira zvishuwa kubva nekubva ndichimubatsira saka vakazouya neweseri sezvo ndinowirirana naye ndichinamata naye saka ndipaka nditi baba mainda gonaishe kundiita sei kundibatsirawo kumuzukuru wangu nekuti muzukuru wangu ndinomuda saka imimi mutaura muitenge muri pamweya inini ndiri panyama zvakani mutaura inge muri pamweya inini nekuti muzukuru wangu ndikumuda ndikuda kuti ndirare naye saka ndokupai mombe 3 ndikati aiwa zvina kuipa nekuti gore racho ranga rakatoma ranga riri gore renzara ndikati aiwa kana uchindipa mombe 3 haisi problem ungotaura basi ungoita sei ungondipa chete ndobva sei kungotaura chete ndisiri pamweya haisi problem zveshuwa akabva auya kumba kwangu ndatozoenda madzimai arapa asi nanga ndisiri panyama pakirawa pangu ndipandakazoendesa pakirawa pangu kubva pandakawaitira munamati achizokwanisa kurara wese katatu nasekuru avo akandibhadhira mombe 3 avadarira kangasi katatu vakararana kangani katatu zvinochiyangana iwo manje wapaswa ng'ombe 3 ava vanhu waita chimina nkani kumashure kuti fridade mweya wakaona kuti nkani sokuneza nkani ya mama wavo ndizvo chaizvo handizvochiona manje ivo vanhu ava vaviri ukavaitisa chimina wakunyepa iwewe kuti uri kushanda uri pamweya asi ruri ruchiva rwekuda kubhadharwa mombe 3 chiona manje zvaukazoita izvi zvikazopa kuti mweya wako uzoparara ugoshayiwa simba asi kumashure iwewe dare rako pamweya waitobata ngozi kaiwe kuti pane mhepo yaamai isiri kufamba zvakanaka iri kukonzeresa matambudziko kana kuna vanango waitopanda matare kana kune vamwewo matare wainatsa kubata matare yavo zviro kwazvo sezvazviri
asi kubva paukazoitisa vanhu avachimina mweya wako ukabva udzima iwe. Sure zvinoti kana ndimi chezedzo nhasi tikatombokwanisa kutaura kana kukuona ipapa asi handisi kuziva kuti nhasi ndazochema nendimi muno ndiri mukati mendare tinoona sekuru. Handisi kuziva kuti zviri kufamba sei nekuti kana kuona kana mukuona jira rangu iri ndojira ndaishandisa. Zvojira ndaishandisa ndichishandira vanhu asi kubva ipapo miri yangu yanga chinguva yakangoneta ndisingatongoziva kuti chii chiri kuitika pandiri. Asi ndikutoona apa tasvika mukati munzvimbo inoyi ndanzwa kusununguka zvisingaite nekutochema nemweya zvandatoita izvozvo. Ndanga ndapedzisira kubva kudhara pandakaita minamato kuna ano. Saka ndakatozopiwa munamato navamwe madzibaba achiti munofanira kugara makatosunga jira renyu namaishandisa minamato. Uri kwenda pakira wako dareva ukaisa mpiko here kuti aya vantu avachireka kukomborana. Ndizvo. Hanzi iwe hauna kuendera pakirawo pako pawainamatira ukarovera hoko yemhiko yekuti Jim naRabeka vachirega kurarana. Ndizvo chene nekuti akatozodzoka futi achititi ndakuda futi kuti ndirare naye futi. Ndipandakati aiwa kana makuda kurara naye ini ndakaisa kale mhiko yandakaisa kuti hamufaniri kurara futi mese. Asi kana uchida kurara naye futi chibvisa futi dzimwe mombe futi ugone kunodai kunorara naye. Saka ndipo akazongoti regai ndiite sei ndakundikana nazvo. Saka iwe aipagara uku mombe 3 koiye muzukuru udapakayani. Naiwe Jim chiona iwe ukabhadhira mombe 3 ukarara nemuzukuru wako ukamuitisa mwana wakamubhadhirawo chii muzukuru wako? Hapana chandikamupa kunze kwomwana chete. Awo ndiani wako? Ko awo ndiani wako vamwe wakagara nawo pedyo pako? Vazukuru vangu. Vazukuru? Vazukuru pakudii? Vana vasisi vangu. Iye hanzvadzi dzaRabeka? Iwe ukaona unowatani? Ukavaona unowatani? Iwa ndinowati vazukuru vangu. Ukaaka mwana? Ukamwana akanokati chii? Aka kamwana kangu aka. Uraziva ndani? Waziva sei kamwana kako? Noti ndakarara nomuzukuru wangu mwana wasisi. Imarapa zvimuzvimba? Vakomana muri kuzvinzwa here? Hanzvadzi dzaRabeka. Uyu hanzvadzi yamai venyu Jim mukamuona ndisekuru ndimai venyu asi nhasi mazviziva kuti amukwasha we. Zviita. Muri kuti kudini apo? Zvakaoma. Hanzi ndatakudzwa zviti. Ndakakuita zviri nani. Zvakaoma. Zvakaoma zvinhu. Iwe ndo Rabeka? Iwe musikana ndiwe Rabeka? Vari kunze mbani wako? Vari kunze ava ndiani wako? Pakuita ndisekuru pakudini? Ndodzi yamai. Uyu mwana ngwani? Kumwana uyu ndewani? Ndewangu. Mwana ndewani? Ndewangu. Unotaura chokwadi mwana uyu ndakanhumburisiwa nasekuru wakanipa mwana. Hazvidairike ka. Unodairika sei baba? Baba wamwana ari kuona? Rabeka, baba vemwana uyu vari kupi? Makutaura malanguage sei? Makutaura nemasign language. Baba vemwana vari kupi Rabeka? Robert iyo. Omziva kafusikana baya ichachauka matsikuye bana bana. Apa banya. Hanzoona musikana uyu musi wakatanga kupinda matara anga ane simba chaizvo kawa. Aitotaura zvekutaura chaizvo ane masimba ekutaura. Iko zvino nhasi ona angoti dororo. Akungoverenga tutambo twejira. Kana isiri yake anobuda izwi. Kana yake anobva aenda pavo. Aenda pavoicemail. Saka apa mukuona kani asi yese kuchitika. Ndikatarisa iwe Jim. Mudanga mudabara pomura atatu munangwa tafirisere kwasara mumwana wako mukuru ndiasa. Iwe Jim ndikatarisa iwe makazvarwa muri vatatu. Pane mumwe akafa newe mukuru ndiani? Akafa ndiyanga atori mukuru. Saka asara uyu chinewe mukuru ndiani? Asara mukuru futi ndinokupedzisira. Akafa amai vana vadafa. Amai vevana vakafa. Akakurira. Vangati vakuru kwauri? Angari vakuru. Uyu asara futi mukuru kwauri? Mumwe asara uyu anokukurira futi. Robert, ava ndava nkani yavo ifuna kumara refredade. Nkani ava wafuna kuti kana uyu Jim abwera na familia zake kuno kwino ndo auze nkani kuti wangarepetani. Ava vana alapacha kuti angarepese ngozi kuna ava zvimare. Uyo afana kubhadhara ng'ombe aucheka wakama kuna ava.
Robert, nawe iripo ndeyekuti mhuri iyi vakazongogarwa zvavo nemweya wakaipa ujimu kusvika kuti azonorara nemwana wehanzvadzi yake chatwa chimina chavakaita, endi nhau iripo iri kunetsa pakati pevana ava inhau yengozi yekukanganiswa, chikanganiso chikakanganiswa pana amai wavo, ndo nhau iri kubuda padare rangu. Pane mhepo yekwaamai ndo iri kukonzesa urwere huri kuitika kuna takudzwa. Saka nhau iyoyo handikwanise kuenderera mberi nayo kuitsanangura nekuijekesa kuti ndikwanise kuvarapa vana ava kana mukoma wajimu asipo, nekuti ndiye munhu mutano muchenu akachena wandinoda kujekesa matare naye. Uyu Jimu mudare rangu haana kuchena, saka ndinoda akachena anova mukoma wajimu kuti auye pano ndikwanise kupatsanura dare iri tigone kurapa uyo mukomana anonzi Takudzwa kuti agone kurapika. Pane mhepo yekumusha kwaamai, saka inoda kuti tironge nemukomana mukuru anokurira Jimu kuti mhepo iyoyo iri kurwarisa vana ava, iri kurwa sengozi kuvana ava, igone kuparadzwa, vana vagone kurapwa. Uye ndovadzidzisa kuti chimina chakaparwa naJimu, chimina chakapa kuti aite mwana naRabheka chigone kuripwa. Ndini ndichazozvipatsanura izvozvo, asi ndinoda mukoma waJimu kuti auye pano ndipedze dare iro. Tinashe kuvatana ngani? Tinashe uri kurinzwawo sei dare randikutsanangura? Ndikurinzwa sekuru, ndikurinzwa ndikutokutendai nekuti zvinhu zvacho shuwa zvakatooma, mukatibatsirawo sezvozvo ndokuti zvikwanisikewo kuti tiso vamwe tingararamiwo zvakanaka. Vunga pamakatibatsira payapa ndakatozokwanisa kuzviona pagirazi zveshuwa dambudziko iri tanga richiribata tichiti ndiri kudzinza redu isiso, bari rakazokwanisikawo kurionawo kuti mhepo idzodzo pagirazi ratakaona takwanisa kuona girazi rolo kuti mhepo yanga yakatomira ndama yanga akamira ipapo, takwanisa kuona kuti ndo mhepo kwazita sei kwaziri kubva. Saka tinotenda sekuru. Rabheka utsene nyaya. Rabheka muzukuru uda kunzwawo izwi rako nhasi uchitaura, uri kutiwo kudii nenyaya iyi? Ndokutokumbira kubatsirwa nemisekuru pamungatotokwanisa kundipasawo mushonga wekuti ndikagezwa nenyama ndikakwanisawo kurolewa. Uyo wasukumuda ari kunza? Ko sekuru wako Jima hausi kumuda here kuti semunhu akakuitisa kare mwana wangu kuroora ake? Mwana akandipasa hapana kana sapoti, ndinoda kuti ndirise ndikutsvaga murume ndikwanisa kuroora uchengetewo kamwana kangu. Maenda madzibaba ukagurisa kamombe bozi upasa achengete mwana. Madzibaba maenda pamombe nhatu dzamakapiwa munotengesawo imwe chete kamupewo Rebheka uyo mari yekuti agone kuchengeta mwana. Ndimi makazvikonzeresa kai? Inini zvishuwa ivapa pananga ndatoti mombe idzodzo nditowadzorere mombe dzawo dzitatu, nekuti handina mombe yandakatengesa, ndakangodzishandisa pokurima chete sezvo ndanga ndisina kana mombe yekuita sevekushandisa kumunda. Mombe idzodzo ndikatosvika ndikutodzidzorera, mimi motondibatsirawo kuti ndoita sei kuti ndikwanise kubatsirawo vanhu, nekutoti nditori panguva yakaoma. Mombe dzaiva hono dzese, hapana ikabereka? Hapana ikabereka, dzaiva hono dzese. Kukonza ndikakonze kuti mweya ubwerere mumbuyo uyambe kuchita kurochita apa iyo udazvimangisa nankani yakuti udachisa vanhu zvisirizo. Kana iwe Jimu apa kuziva kuti iwe una kamwana kamuzukuru katapasa dzina kuti Jimu dzina rasekuru, aka mwana akudzaka kuita kubva uzazvore chokopona. Zvakanaka, iwe muprofita Maenda, kukubatsira ndingakubatsira zvangu kuti mweya wako udini udzoke ukwanise kushanda zvakanaka. Ndinokubatsira nemoyo wangu wese une rudo kuti uzive kuti nditateguru tacho ndiri pakubatsira vanhu naika. Asi chiona iwe Jimu zvawakaita zvezvezvi manje zvakazosimudza mhepo dzakaipa. Nazvino iwe une mwana wako zvekare anonzi Jimu, wakapa zita rako iwewe futi rinova zita raiva rababa wako. Mwana waiko zvino ndiri kuona pagirazi pangu ari kutambura nedambudziko rechirwere chepfari, ari kudonha mwana iyeyo. Zita yamba padapumbura muzukuru. Wakambozvicherechedzera zvakatanga kubva panguva yawakaita bonde naRebheka ndopazvikatanga izvo, ukambocherechedza?
Ya chokwadi nekuti mazuva acho hapana kumbotora nguva yakareba mwana waye vaakutotanga kurwara chirwere chekudonha. Ndakatadza kunzwisisa kuti ko zviri kumbobva nekupi chii chiri kuitika. Ndakamboedza kuenda kumaprofita, ine muprofita wangu andotemba but still zvishoma neakauya naye zveshuwa. Waizorapa sei mwana iyoyo wapa nyama mweya wa kana kuya kwatakatoita kunoku akatouya kumba achitonditi tiendo, asi ndakatobata munamato nekuti akatondibvunza kuti koko kwacho pakanaka here. Nyaya iyi haisikuenda kuti yakabatiwa here uku. Ndikati ndaita munamato ati hapana nyaya yakaita sei akaprofita panyama mani. Saka ndaisingatozive kuti hapana chikoshanda pamunamato yangu nekuti ndakaita zvinhu zvisiri pachitawa yangu. Mirai madzibaba, mirai. Paakauya sekuru Jim vachiti tiri kudiwa kwatiri kuenda uko, makabata munamato. Waive munamato wei? Wokuti titsitse kuti zvatakaita zviye padhiri redu ndozvandanga ndichifungidza kuti pomwe zvakabatwa ikoko kuna sekuru. Saka ndakaita munamato iye ndichiti haafana kuzviona sekuru wacho. Saka matoya mchiti sekuru havaoni. Kuya kwataita tatoti hazvionekwa. Matopinda mudare mchiti sekuru havaoni. Tota havaone but abvuma maonekwa. Saka munamato wamakaita uyu maita pamweya kana kuti panyama? Munamato ndaitoita nge nditori pamweya but ndaitoona kuti mweya wacho waitoramba kuti unyatsi kuita chezvezvi zvese zvandanga ndichimboita kumashure. Chiprofita changu chakaita nge chabva chatodzika kubva pandakaita minamato kuvanhu vawirapo. Asi madzibaba, chiprofita chenyu chadzika, hamuna here kwamunofambawo semadzibaba kwamunosimbiswa mweya? Tinofamba kwatinosimbiswa mweya but pane kwandakatoendawo ndo akazondipa munamato yandinayo achinditi chitorai jira renyu mimi ramaishandisa mimi muchishandisa vanhu mogodai kunoita sei kunopakata neminamato isa mukundona ndinayo iyi kuitira kuti nekuti kubva ipapo miri yangu yanga singaita zvakanaka tongonzva kutoneta kana kuona cheko ndangasisa kuona chaizvezvi pamweya zvezvi. Saka ndanga ndakuita zvekuona zvepanyama, saka ndanga ndatombomira zvekutoprofita zvandandisatoprofita. Saka iye achikupai jirero haana kukuona here kuti iwewe munhu waMwari wakatadzira Mwari? Akazviona ndopa akandipa jirero kuti ugone kudai kunotanga unodzivirira. Akaona kuti chii? Hai, akangoti pane mhosva yamakaita asi haana kukwanisa kuidudzira. Imi mhosva maiziva? Ndaiziva zveshuwa kuti ndakatadzira Mwari. Saka ngagone kundiregerera. Saka maudzwa chamakaita imimi kuti muregererana naMwari wenyu chii? Apa handisati ndaudzwa nekuti ndatokumbira kune sekuru. Muprofita akuudzai baba mune mhosva yamakatadzira Mwari handiti? Ndobva ati muite sei kuti imi naMwari wenyu muchenurane? Akangonditi tangai machenesa miri wenyu mutore jira renyu mimi ramaishandisa kuvanhu. Akabva ndipa neminamato yekunopakata jira iri achiti mutanga maeresa nyama yenyu. Minamato acho haisati atombopera ipapo ndichatombodzokera futi kokuti azondipa imwe minamato. Saka makachiva mombe 3? Mombe nekuti una handinawo mombe, saka ndakachiva mombe 3 nekuti akatondiudza kuti sezvo mimi nowirana nemimi madzibaba tinonamata tese. Saka itai dhiri kuti mimi pandichauya kuno kuna Rabheka mumuudza kuti mimi ndimoprofita dare iri kuti mhepo iri mudzinza medu ipere kuona kunorara nani nasekuru wako. Mukaona saka ndokupa mombe 3 ndikati zvinoita here izvozvo, ndakatomboda kuti ndirambe asi ndakazosvikayawo ndikaona kuti inini kana mombe acho handina plus gore racho ranga rine nzara. Ndati gere ndiite sei nditambire mombe nekuti mombe anadzo dzakawanda ndokutambira kwandakaita mombe dziedzi. Saka pakazoyawo ndabva ndangowaprofitawo ndichiti ndiri pamweya but handisiri pamweya. Handisiri pamweya handiti. Nhasi Rebheka aripo muda kumuti chii? Bheka nongoti uregerero ngakomberera mwana. Nekuti ndini ndakaita mhosva saka ndinofanira kumuomberera ndichimukumbira uregerero kuti ndiregererewo.
Rebecca usati wapindura usatomira Tinashe madzibaba mhiko yamakasunga kuti sekuru nemuzukuru vazoita bonde vese ndechi ine vakaisunga muchitaura kuti chii kumhepo ikoko inini ndakatora minamato yangu yandakanokumbirira inini pakirawa pangu ndichinamata nayo minamato iyoyo yandakaita kuti wanaite sei waite sei wabvume awo zvaanenge achitaura ndo minamata ndakaita nini mukona saka zvishuwa ava akabva enda noudza ava akabva uya wese pamba pangu ndabva ndava ava angasingatoziva kuti nandisisiri pamweya asi ndakangotengeni munhu ndiri pachi pamweya ndabva ndaudza kuti mhepo iri mudzinza menyu iri kusakisa mudzinza menyu kuti iwe usarorwe ava vasarore nekuhwara kwakuita yani budhu wako avo ndinofunda kwavabatsire ndindakaisa minamato iri mupi iri muhuro iwo mukona saka iwe chikwanisa kurara nani nasekuru wako kuti chikamu ichite sei chipere auya akabva abvuma zvishuwa ndikavapa imba yanga chisanganirana kumba kwangu zvishuwa saka nasuno ndinopupura pamberi pamwari wangu saka madzibaba besides Rebecca vangani vakauya kwamuri vamakasungira minamato nekuvatadzira nekutadzira mhuri nekuti minamato uyu makaona kuti unoshanda ndiye umwe chete handisati zvangu pese apa ndaishanda zvakanaka sandisikuziva kuti miedzo ipi yanga yandoipinda panguva iyoyo handisi kuziva kuti chii chakaitika ipapo nekuti vakauya chindinyengetedza ndovakauya chindinyengetedza ndovakandipa miedzo mukona saka ati seshamwari yangu semuprofita wedu watinonamata tese chingoita kunge waona ukuprofita uri pachi pamweya kuti ndikwanise kunodana Rebecca nekuti Rebecca ndakabvira kare ndichiita se ndichimuda. Alright, mira ipapo timeenda kuna sekuru Jim makachivei kuna Rebecca? Munongoziva kuti kamwe mweya wetsvina munongoziya ani wamuri kuti munongoziya ipapo ndakatadza kuziva kuti zvii zviri kuitika ndakatongo minoti mweya wacho wakandibatawo sei kuti ndikwanise kumuchivawo kuti pamwe dzimwe nguva ndikapinda nedhiri roro kuti ndikarara newe dambudziko iroro ndokuti pere mumusha menyu iroro ndakatonyatsokuona kuti izvi zvinotoita chaizvo zveshuwa dhiri yacho ndakaona ndikatobudirira but manje nhasi uno akundifumura futi saka ezvo zvamusi kuchengeta mwana sekuru tanzwa Rebecca aitaura ndototsvaka kumurume kuti atondichengeta ini nemwana bhozi mwana hamusi kuchengeta zvechokwadi kubva ipapo handina kana chandati ndaendesa kana kuita sei oro switi chairo chii chiri kunetsa mombe munadzo ndanzwa muprofita achitaura mombe dziriko mombe dzacho futi dzikutongopera kufa eka kudzitengesa muchengete mwana zisati dzafa kuti pamwe dzikawanda kaidzo dzikufa dzimwe dzacho kuti ndidzitengese danga racho rinobva rapera muchichengeta mwana wenyu unobva rapera. Alright, Rebecca, hanzi namadzibaba ndikukumbira regerero. Ndatofunga kuti wasungisa waisa nasekuru. Okay. Wasungisa nekuti amwe ndi pamwana. Yo madzibaba akabvuma kufurira ndatofunga kwasungisa kuti pamanga vasosapota mwana wangu. Mane timu uniform yakapfeka timu yacho iri kudyiwa futi. Tinashe Manchester iri kudyiwa. Tinashe hero shoko dare rabuda mudare masekuru. Dare tarinzwa. Tinokumbirawo kubatsirwawo nedambudziko iroro kuti zvikwanise kuperawo nekuti asingatozondo zvazviri sekuru tovatenda kuti nyaya yedu yatobudirawo panapa. Dambudziko taibata dzinza rekwedu kuti nyaya yedu yabudirawo panapa. Asi tine zvekuitawo newawa bhozi kutorwadziwa nenyaya yakaitika mudzinza redu mu nanditi apa kana mukatarisa nyaya aisundisika kuti aisiri pukesi pakawirira hanzi kana ukaenda kumapurisa kuti utiyo toda kunovasungisa haisi repukesi inosungisa munhu makatowirirana panguva makataurirana vakatozvisungisa kwamambo matozvisungisa kwamambo unobakacheka ukama chatokumbirawo kuti yose kuri atibatsirewo ipapo kuti toitawo sei tapererwawo isuwo
Dai madzo pamusoro sekuru. Madzo mati mimi muteuro unatakudzwa ndimakambo. Amen. Ndiwe aivhungika pfungwa dzake. Saka makampa muri panyama kana muri pamwe? Aiwa nanga ndiri pamwe ipapo. Tinotenda. Aipenga saka akauya ndikawa kosekuru akawa achiti tine wedu arisiri kunzwa zvakanaka arikumba aigara ari pataundi. Saka aitopenga zvemusara chaizvo. Saka ndipandakamuitira mubatira munamato ndichiti endai kunokwanisa kuita sei kunomusungirira muhuro make. Saka nekuti ndakamboudzwa kuti endai kuno kumba. Saka kati hatombokwanisika. Pandakamuitira munamato ndichiti endai munomusungira muhuro make. Anoita zvakanaka. Chabwino. Ingani chazo cheza panza pasio mankhwala tiyangane kuti ndakakonzera ndani kuti tifunge ngozi. Zvakanaka nawe tichazoipedzisa yedu iko zvino ndichada kuti mubude panze apa munopiwa mishonga then tozoona kuti nawe dare tozopedza sei. Apa taakutienda kuna sekuru mishonga makatepa patakapa takudzwa akutokwanisa kudya. Matsekuru matibatsira zvekuti pane zvimwe zvichiitika kumashure kuti kuona apa zvamira kuti takutokwanisa kutaurawo asi zvinosvika apo neapo but sekuru maita basa kubatsira makatira nemushonga patakatanga kuuya paya. Apa chamaifana kubvunza ndechekuti komuteuro aramba nawo here. Sekuru chatikumbira kubvunza kuti muteuro waakapiwa kumuprofita kuti aramba nawo here muhuro make. Auriwe basi. Hanza una basi. Zvakanaka. Profita yazideveta isunungura ngakasungiwa. Zvishwa mateta basa zvishwa. Profita wewe kozvonzi mweya wake wakutokwanisa kutouya. Zvanga zvisingaite. Toreva kuti dzatwa mviro dzekuponeswa neni. Ndatomusunungura muprofita wewe. Mweya wake papapo watodzoka zvachozwa. Ndatenda zvishwa sekuru nekuti zvakundishamisa. Barakamizi. Zvakanaka pfeka hembe yako zvako muprofita maenda. Sekuru Jim hanzi mombe ndoda kukudzoserei. Mombe idzodzo. Zvinane atengese ape mari yacho ichengete mwana. Abantu latengese nhasi nyaya dzaachita secret mwana aita tomutengera sipo tichiti pamwe ichi. Ndokutsvaga makiriende mugurisere rero munyoro uno. Mutsvaga mabhaya mutotengesa mombe idzodzo izvozvo. Ini mondipawo mari yemombe 1 imwe semari sipiwe mwana chengete mwana ndimo refreshko hanzi mondipawo mari yemombe 1 ndiwane mupfukuta ziya timwewo kuno ole saka pa mwana wangu yakuhwara ndoita sei naye nokuti ndatakura naye iyo kana mwana zacheza nawe mwana wako tichazoitaura tichakuudzai patoda kuti muuye nemukoma wako tipedze dare richimina Uyambo wachoza ngombe acheka ukama. Utanga wabhadhara mombe icheka ukama kana wachena iwewe ndio tuzotanga utakura pa mwana wako. Watu wakara uyo mama Peter uyo rapaja azinga mama Miseri. Adende kazi hangana hapa. Para Fiseri. Mama wacho. Warakara pa mama siku. Até 2023 uyo mpata tanga kusunuka msikana kumba fara ndruka sekuru ari kutsanangura vachiti ndichitarisa zvakaitika 2006 zvekuti amai vakabva mumusha vachibva mumusha vachienda kumusha kwavo amai vakatozomboti raramei kwemakore akati vakazokusiyai muna 2012 chokwadi kubva ipapo muna 2012 takafamba futi zvakare makore akati wandei pachiitika zvinhu zvisinganzwisisike imwe muchifamba profita atipa maifamba profita ngani ya matenda maipata ngani yekumuikwa mudabariwa paiwani akarwa chirudzika panguva iyi makatanga kusanzwisisa makatanga kufamba kumaprofita kung'anga makatanga kufamba kung'anga maenda kung'anga ikoko makanzwa kuti nawo iri kubva kumusha baberenyongo ari murudzika kana hama kushokuziva hamuziva hama dzababa ati mfambi wa mwana hanzi mirai ndiende nemi mbijani
Makara. Magara. Saka napa mafika pachaka pa 23. Anzi manje mumakore ari padhuze na 2025 unoyo 2023. Wewe Rebecca ndikakocha 2023 ukumbuka jani? Anzi pauriyo Rebecca ndiwandoda kubvunza. Ndinoda kuti undipindure kuti ndakakubvunza kuti 2023 chii chauri kurangarira unofungei? Hapana chandikurangarira. Ko Jim akunembo patsoko pako ndiani? Anonzi Jim ari kubuda pamberi pehuso hwako, ukama hwako naye ndiani wako? Akari hanzvadzi yamama wako? Akasira hanzvadzi rasibhoni umba mama hanzvadzi yamai wako? Ndizvo chaizvo. Hanzvadzi yamai. Apa ine ndo ndaikumbuka pandareva 23 ndaikumbuka penangu uchakumbuka kuti ine kune kwandambopinda na Tia. Hanzi nini pandabvunza kuti 2023 unofungeini 2023 chii chauri kurangarira muna 2023? Sekuru aifunga kuti uchataura kuti ndine kwandakambofamba nasekuru Jim, ndosaka ndataura zita rekuti Jim unofungei 2023. Munopinda profita? Amunakaenda kumaprofita na sekuru Jim? Ndakaenda nawo asakare ndakatongonawo zvinhu zvisina basa. Ona ana yake ngoro jani? Ana yako iri kurova ngaisaro iri kurove. Tauraka chiri. Uona imara bashi. Hanzi ndoda kuti mutirese zvakanaka imimi vakomana. Pa 2023 apa uyu adapita kwa sekuru wanu, uyu alipokuzana kuti afuna kupita aona kuti ine ndapururuka ndipo kana kukwatiriwa, uyu vapita kwa sekuru kuti ine mama anzazenyi ndafaira penango kuna mampepo naonyana chani kuna ndifambe kuti kwa mudzi wangu kufambiwa. Zvanzi ndoda kuti munzwisise mimi hanzvadzi dzacho. Pandataura nawo ya 2023 ndakuchiudza mimi hanzvadzi dzacho na kuti 2023 chii chakaitika. Musikana pane pfungwa dzakapinda maari kuti inini ndani nguva vamwe vangu vakaroorwa vane vana ndangokura handina anondida ndakangoda nemunhu nguva diki handichadiwe. Akaenda kuna sekuru venyu Jim muna 2023 imomo. Aenda kwa sekuru Jim akanovati sekuru ndauyawo panapa, asi nhau yandafambira panapa iri kundinetsa handisi kunzwisisa zviri kuitika pakati pekurarama kwedu kubva mukufa kwakaita amai. Inini chaiye imba ndakangodana nemunhu ndiri kubva ndarambana naye. Vakawirana na sekuru Jim wakaenda kumuprofita, vane kumuprofita kwavakaenda. Hanzi hamuna kumuprofita kwamakaenda here na sekuru Jim? Handina. Hamuna? Aitwa maenda ndiani? Anonzi maenda ndiani? Taureka mukuchi. Panankanika? Ndosaka ndataura kuti nhau iriko panapa yafambirwa yakasiyana neimwe isina kufambirwa iri secret asi inoshungurudza. Uyu anapita nokufuna kutandiziwa. Uyu akaenda nekuda kwekuti aida kubatsirwa kuti ndamusikana akura asinawo mwana, asina munhu ari kumupromisawo zvekuti ndoda kuti tozogara tese. Ndobva afunga zano rekuti rega ndiende since baba vakafa mai vakafa, rega ndichienda kwasekuru wangu Jim inova lasibhoni yemusha maakabereka wamai. Akanotaura mashoko iyoyo nasekuru wake Jim yokuti vaende kumaprofita kwavakaenda ndokwamaenda. Asi zvakaitika. Uyo Jim yeprofita akanaprofita wake ndiye ambomutanika. Jim uyu ndiye akatoudza muzukuru wake kuti aiwa usanesekane muzukuru, ndine muprofita wangu anonzi Maenda anombondibatsira, paanondibatsira zvinhu zvangu zvinofamba zvakanaka. Uyu paanapita ona ngarina yidira. Muona uyu paakaenda chakaitika. Muprofita yako ona anoona mashi. Muprofita anoshanda basa zvakasimba. Ngani adapata ndiyo kani zvidade kuti ngani kusokonezana imwepo ngani mama wanu adafana chigumbo. Hanzi nyaya yakatotaurwa nemuprofita kwaari iyoyo inyaya yechokwadi kuti nhau yamai venyu kufa kwavo vakafa nechigumbu chemashoko ekubuditswa pamba.
ende amai pavakafa kwaine chigumbu ichocho. Iwe Rabeka, profita ibukuri wakani? Iwe Rabeka, nawi kutaura nasekuru profita havana kukutaurira here kuti amai vakafa nechigumbu? Akazvitaura asi takaononge aiwa usandimhanyire ndangobvunza kuti muprofita akataura mashoko andataura here. Uyo mchinjikwa unarapa ndoka kwana nawo tumpasa. Uyo mchinjikwa uri muhuro memukomana usiro wakatoya nawo uchibva kumuprofita kwazomupa. Ndino mwacho ndakatenda kumwaya muimba yanulala. Ukona? Kani nachitika? Uyo auzona profita. Nawe yakaitika uyo audzwa nemaprofita. Kani varapara vanhu vadaikata vaparangozi. Nawe zvavakaita vanhu ava zvakaita kunge vadenhambori. Uyu padatamangisa mama wake uyu kuti endai uyu takudzwa. Takudzwa pakati kuna amai kuti hamugone kudzokera kumusha kwehama dzenyu here zvisati remera since baba vanga vafa. Zvinhu izvozvo amai vakaenda nebundu pamoyo. Uyu akabva apinda munyumba maigona pai nanama ndoma akatamba kugara uyu. Takudzwa muimba mubedroom yaigara mai vake nababa vake ndiyo inowa zvakare yakaisa mubhedha wake achitanga kugara imomo iye takudzwa. Uri kugara muno? Takudzwa vanogara muimba yairara mai nababa. Ndoma mutogara nezvezvi. Hazvina basa zvanditoira nawo namai isusu. Ndozvaanotongoita izvozvo. Ndozvaanotoita izvozvo. Right, mukona kani? Uyu akara umene munyumba imene iya. Mukona nawo yakazoitika uyu agara muimba iya. Mama dzuri mutima adafa pomwana chigumba chidziwa kuti munyumba manga madaigona namamuna payavana uyu kumapinda mapinda zvinchita. Amai pavakanzi endai kumusha havana kuda kuratidza kuti vabatikana. Asi vakaenda vakabatikana kudaro kuti zvinhu zvandasiya zvandakashanda nengirini nemurume wangu asi mashoko andaudzwa nemwana regai ndiende vasare nazvo. Asi vagara munguva iyi vagara vaenda kumusha kwavo vakazorwadziwa futi zvakanyanya kuti asi mwana akandidzingira kuti iye asare achigara imomo nemukadzi wake. Rebeka mira yasekuru vasekuru vakaita Rebeka dzikamisa hana sekuru vakubvunza yavo ya2023 makore maviri ari mumashure ukata uchaziya handiti asi dzatakudzwa ndodzaona kuendera kumberi mira arikatipinde kwaari iye hanzi okay ndikuona ane shungu dzokutaura rega ndichitanga kutaura naye. Iwe uona uyo aitwa Jimu. Ukona munhu wandi kutaura sekuru wake anonzi Jimu. Profita uyo mwaenda uyo aiwa chadidi aiona. Muprofita anonzi maenda kuona aiona zvakanaka ende akataura dare rake mwana uyu zvakanaka. Ngani iye kuti mama wayo unofuna kuti alipiwe. Nhau yekuti amai venyu matambudziko ari kuitika mukati mukurarama kwenyu inhau yekuti amai vakuda kurikwa vakafa vaine bundu. Iwe uri kuzana profita kuti mpepo ipere bedangu ungakwatiriwe gona na sekuru wako. Iwewo hauna kudzwa namaenda here iwewo kuti dambudziko rako rauinaro ingozi asi ngozi yacho kuti ipere unofanira kurara nehanzvadzi yamai vako anonzi Jimu. Hazvina kuitika izvozvo. Naisisi. Imwe kona arabaji. Mukona wakomana. Uyu aragona katatu. Uyu hanzvadzi yenyu akarara nasekuru yenyu ka3. Chichenga chitika apa mukona kanzeni ndani. Mirai. Sekuru chadzoka futi. Tinasi. Sekuru chakwauri. Akachifamba wegasime tombundudzi ngadairika. Tinasi. Natakudzwa. Mirai sekuru waende nedare rake. Iwe takudzwa une yako bongo usingadai. Tinacho ne yako. Vatenga tidzokere kuna ari bhenda ari kuenda pamberi. Ukaona apa mukataura ndichitangati mumoga. Apa kuona kani? Uyu paragona katatu. Adatopaswa patupu. Uyu mwana uyu ngwajimu. Ani pakitoa ka3 akarara na sekuru yenyu ka3. Nemi sisi akatosvika pakuita mwana wakabata uyu mwana wedu wasekuru. Nemi sisi chama. Chichoro chema. Mwana kuti akatouya pane mumwe wataitoziva akaitofambira achiyapamba zvichochiti aya paribe navo hanzi zvese izvo ndikuzviona kuti kune wamakaitoichokwadi tinemukwasha kati uyo adauziva kuti iwewe kuti ngozi ipere gona nanzvadzi yamai vako uyo akatonyengerwa kuti ngozi ipere rara nehanzvadzi yamai vako
Neutana yako wakapokatsa. Zvabuda pachena izvo. Chokwadi. Sisi Saka ungochita sei? Kwengoni taita kufamba sisi mumadambudziko kubva kwa baba kwavo. Saka zvamandedzera unokuzva. Mandedzera kuti andizani ndikuda kuenda kuona amai baba kuna amai baba wedu here kunokondruwe. Iwe nyamara iwe zvabuda pachena kazidera Nyarara une yako ichauya. Hanzi wakutaka kutopinga kudhara takudzwa. Saka sekuru. Nasiya zviro zvichaonewa kakukunu. Saka imapamura muchita nasekuru shuwa. Naisisi. Dambudziko racho ingoni taifamba tichiti ndidzinza rekwedu. Ai, nawe dzinza kwani? Hanzi kwamaifamba pachena tatoziva. Asi zvazvisi kubva kudzinza kwenyu. Zvakatangira kuna amai. Inini sekuru akandiudza kuti uona iwe wakura, sei ndinoda zvoona kuti ndakura. Ande makuru. Hapana chamukutaura Nashe. Kuenda kwatakaita ndopatakazoziva kuti zoti kwasekuru chabuda choko. Tinashe. Ndo mamaita sei? Hanzi ndo vamaita sei pamakaenda kwasekuru. Unokubatsirwa kuti ndakura. Wakaita sei kuna sekuru? ndopa akanditi kana uchida kuti urorera tanga warara neni. Zvinonyadzisa mukutaura iko ipa. Andasekuru hayarana mwana wangu yawo ndinokuipa kamuzukuru. Akuipa kuzukuru tsvimbo yasekuru. Tingita sei naini? Sekuru tibatsire. Tibatsire. Andora tichiterera kubatsire. Kurorewa kuchinzi kurorewa kudazororewa. Pa wakarara nasekuru wako katatu zvichinzi kuti ndokuti ngozi ipere wazororwa. Kana anondibvunzire chaiye hapana. Kwanzadzi dzidapora? Hanzvadzi yakabva yapora here? Hapana kana chakachinja. Kwanga polisi mkomo wangu. Zvakaoma shu. Robert. Uone panyanya. Ifuna kupita kutsogoro kwaye kutsogoro. Ifuna profita adapata dale awe timbopita naye. Tione panyanya iyi. Enyaya iri kudade ngoza kwamai ifuna ripiwa. Asi apa nzenga kuti uyarariwe. Uyu Jim angatochiwa kare muzukuru. Jim ndakauza profita kuti iwe chingoti ndirariwe. Hanzi na Robert zvana sekuru Robert ndoda kuti nawe ndisanyanya kufamba nayo zvakanyanya. Ndoda kuti Jim namaenda vauye panapa kwese. Nekuti Jim ndiye akatofurira maenda kuti udza muzukuru wangu mashoko akati nekuti nekuda kuti aitogara achitochiva muzukuru wake. Saka ndoda kuti nditaure zvakaitika zvese varidzi venyaya varipo. Profita ibvunze denga. Kwai nanobwera. Hanzi kwandiri nanobvuma. Ndonge tashure. Unozviziva sei kuti abvume? Saka handi. Rebecca. Unoziva sei kuti abvume muprofita? Dairaka. Zvinonyadzisa mfunge. Sekuru wakajaka pamwana dzavo. Sekuru wakachivawo ka. Wakati migunde. Ikari funa kuyimira apa. Nawo sematauro andaita ndoda kuti ndimboyimira mbijani. Ndiite zvokuti vanhu ivavo vanoshedzwa vauye. Mumwe nemumwe achimirira nyaya yake. Sati manya kule kana itokumbira nyini ngatoda kuti tomboita zvepagirazi zvinoti tozvionawo. Womfuna sipejo? Toonawo kuti chii chikuitika chaizvo musanangidza ndizvo chaizvo tatokumbirawo izvozvo kuti sevatibatsira toonawo kuti adziriwe kuipa. Hanzi hazvinoita. Sipejo ndoita zvasipejo pomwe. Zvegirazi ndinotoitisa ndinoonesa vanhu girazi kuti. Funa kukonzera muyangane pasipejo. Chirimo? Ndichakugadzira izvo ndinogadzira kuti mutange kuona mega pagirazi. Mutigonasi ndopa neshungu dzangu weni noti vanhu vose vaingoita zvakaita. Pashungu dzako Tinashe. Uda kuona zvakaitwa nasekuru futi? Ndinapindire sekuru. Uda kuona zvataurwa nasekuru pagirazi? Zvikuitika pindira mubvunzo wangu. Uda kuona zvataurwa nasekuru zvaJim naRebecca namaenda? Toda kuona dambudziko riri kubva kuna uri kunzvenga mubvunzo wangu. Sekuru vatsanangura vakupai chiprofita
chidambudziko rimwe rimusakani mukati memhuri ukazokumbira kuti uda kuona pagirazi ndiri kuti uri kuda kuona here Rebecca naJim ini ndafuna kuona zvakuda kuona zvaRebecca nezvako iwe tinashika adakuona nezvako iwe bonga hanzi ada kuona nezvako takuti asi kupenga atakudzwa nditi utorwara here saka vanhu vanokupenga ina hanipenga ina vanhu vanokupenga anopenga nini masitupiti kaiva mukoma wangu ipapa kuti mutoto yakunouka kutiita kutotsvetana tototaimira papa kana usiku chaichaiva vatara rovhomoka kana kumba kwacho zvaanoitaka tototaimira kutoti anhasi vomwangari nani tatambura takuti machupiti ndiani nani Rebecca kana tinaishi vataura nini kuti anzi ndopenga ukagara ukaitoaitira jini kumba chaiyo kana ukachaira anzi ndopenga kutsvaira chonzi chese pungwe munhu apa ipapa unzoti isi ndiri kupenga muna adambudzira ndofuti akarikonzeresa anogona kutopukuchibatidza moto chinonga tugubha chipiri ini kana kubasa chaiko chaiko kahandi kana basa racho kutogona ngoshanda zipiwa mari kana kunoora chaiko chaiko iwe sudzaroko iwe simudzaroko iwe manja vako asikuita zvaorero handiri unochera goridhe ndizvo chaizvo sekuru ndizvo chaizvo sekuru izvo ndakatori kujumbo kusoka takashanda makuru ichedza kutsvaga mari aisika kubatika sigomba iroro tinenge tichishanda saka takudzai mondodzai handi kuna sekuru zvinokuda pachena izvi anzi aona kunyepa nekuti asi kuti ziserawa sekuti chatokumbira kuti mutibatsire papa kana kutofamba kwacho kana kutogara kwacho anotaura zvisikana kutomboedzana zvatikuita anogona ipapa kubva tavaingononga tugubha chaenda sebhino achingononga tugubha chaendaanajinika mpengo wakanzi ufana kugara une safo yaweni saka yafa ipapa anogona kutoita wiki asina kana kudya mandimugona kuti ateta kupera dai akuona nawo mtupi yake tasarokora kuti munhu mukuru tasarokaanika pesa apa angatoni miri tisitotete dzinzariro tiwatu vanhu vajainde kudya asiatotya hadye komupa sadza anogona kungolirasa aje sori pandakatobva kubasa basa kubudawo mari dambudziko racho ndiro rimwe chete rimoramba richinetsa irori alright ciao abasofana ndatu muchapiwa mshonga basi chakugadzira mshonga iyo ndo kutogadzira munanga ndonanga menyona bado wakadzira mshonga ukuthi vaende kunotaura na sekuru wao ne profita gwe saka vazukuru zvanzi muchaenda panze maenda panze munopiwa mushonga kuti mukwanise kushedza vanhu vanoramba muprofita nasekuru enjimu wamuye nawo sekuru asiri wakaenda nawo vakaisa muprofita wavo iwe vanoda nande kunanga yangu handiti sekuru vakatokupa advice yekuenda muprofita ndiyo saka havarambi kufamba nongovaudza kuti ndaonawo n'anga inogona kutibatsirawo ukwanisa kuuya nawo tikuwada pano sise kwete timudaire panapa muchisvika kuko kumuzotanzi zvakati tikutowada pano muzotaure nyaya dzenyu pano ataure nyaya dzavo pano nekuti nini angachindinzvenga apo ada kuti nyaya dzenyu izvezvi so sekuru wacho akangotipi zvinobatsira kuti akwanise kuita sei kuuya ngauye pano sekuru akabasa ndada kuroora muzukuru andoroora zvinonyadzisa izvo zvinoroora asi mwana wanzadzi yacho zvinonyadzisa anongobvisa mumbeshera wakapa ndetese tikutopenga sekuru futi sekuru wacho vanotopenga futi andioona anopenga bozei yavanotaura nini ndinopenga ojiva kupengawo dzite boa For these and more stories, tune into Zim News Bit TV